pamusoro inini ndakati ndaitandara ndiri kumagrosa saka taita zvekutandara tichinwira ndofunga ndakazoti ndabva inini kumagrosa kumatu 6 ndichienda kumba saka ndaive nebhaiki saka bhaiki reta kusvika pamba pane majecha ariposo ndichibva ndakatobva naro kumashopu ndichifamba naro saka rasvika ipapo rine zvaranga raita vhiri rekumashure bharasunga risachatenderera ndokuti ndirege nditsvage nditore mubi yangu wandinowirirana naye aite se andibatsire kuti gungurise bhaiki riye riende kumba saka naenda kumba kwake ndofunga ndagara ndokuita chisawira naye tiyongoseka tese mazuva ese ndichibva ndangosvika semaitiro atongoitirana mazuva ese saka ina ndazoti mumwe wangu anga akabatikana saka ipakaratidza kuti akabatikana ndichibva ndamukumbira ruregero kuti asori nezvandakuitira handi uchindibatsira kupusha chimudhudhu changu chiuye kumba uyu nguva iyo ndandanonoka angatora mutepe achibva andirowa kugotsi ndofunga time iyo ndo yandakagumisira kuziva kuti chii chaitika ndichidonha pasi anaumira kurova achibva angoramba achirova kusvikira handine shamu kumusana kwese kusvika azonanga paziso richibva razotushuka ziso ndiro diso racheri vachibva vazonorapa richibva razoiswa ino saka tadaro ndofunga ndakazomuti inini ndiendese kuchipatara achibva andipa mari yakanditi muende kuchipatara saka ipapo achibva atiwirirane kuti muda kubhadharwa nei mushure menge tatiri kumapurisa saka ini ndichibva ndataura zvandaiti andibhadhare ndibva tawirirana $400 iyeye achibva uya nayo ndichiri kuenda kuchipatara andipa 400 iye ndichiti acharamba achindiendesa kuchipatara hana kukwanisa zoramba achindiendesa kuchipatara ndibva ndatora $400 iyeye mushure mekunge ini pandakachaja mari ndainge ndabva pakuitwa operation yekubviswa ziso riyeri saka pfungwa dzangu dzisinganyatsonzwisisa kuti chichiri kuitika ndakazoti pape kupedzisira ndikuti ako mari iye ndo yandiri kutora yandakutora ndichiendesa kuchipatara apa mari yandakachaja haisi ndo iri kuenderana nekukuvara kwandakaita inini kuti handichisina ziso saka kuti ndichiti ndokumuti kwewe chinipa mari iyo ndiende kuchipatara achada kubudisa mari yakuti mari takapedzerana takawirirana mari ye ndibva kutora mari ndangoramba chikuendesa kuchipatara mari ye pandasipesera ndatora mari yangu inini yekushanda kwandainge ndaita inini ndichibva ndapedzisa kuenda kuchipatara ndapedza kuenda kuchipatara ndipandakaizoti tichigare pasi tiwirirane saka ndokuzouya kwandakazoita kuno chinangwa changu ndechekuti andibhadhare ziso rangu raakamuuraya ini ndine pandodoti vatange vajekesa nokuti nyaya yekuti itadze kuenda kumapurisa mune chibvumirano chamakaitirana makanga makanyorerana pasi muchiwirirana kuti kudii kumapurisa takatanga kwe pamusoro takatanga kuenda kumapurisa saka ini ndokuchiti inini tiri kumapurisa ndopandakati ndingati ndichitanga ziso risati rabviswa ini ndakatanga ndati inini uyu munext door wangu ndasina kuziva kuti ndakakuwara zvakanyanyisa saka nachiti agone kundirapisa handisida kuti mumusunge asi ndinoda kuti anozongondiripa ndarapwa inini saka ndazoenda kuchipatara inini ndibva ndanzi ziso rakatsemuka ziso rakaputika rakatsemuka roda kubviswa hamuna kuisa zvinyorwa pasi zvika ndinazvo munazvo makanga mawirirana kuti achabhadhara mari iyoyo mari iyoyo ndakazoitaura mushure mekunge ndabviswa ziso ivo ndopavakandikurumidza inini musi wanangu ndabva kuchipatara nhasi waya mangwana kuseniseni vachiti tauya ne400 yawakataura iyeye inini 400 iye ndikangoitaura pfungwa dzangu dzisiri pamwe chete pakuti ndandiri munhu airwara nandaitwa operation musoro saka brain dzangu dzaitakanikia kunorasika ndazoti ndagaragara ndopandakazoona kuti hasi ini chandakabhadharwa hapana nekuda kuti mari ye ndakuitora ndichiendesa kuchipatara kureva kuti muchidimbu kuti makabhadharwa $400 mari ye yese ndokubva yaperera kuchipatara kureva kuti kubhadharwa kwakanga pasisina nyaya yanga iri yekungorapiswa chete yanga iri yekurapisa chete dzakatapanzwa shiwadzo korona usati wataura iwe wauya nani ndauya namai vangu nevamwe vanhu aiwa baba varipo varipo abva wauya baba mukomana uyu wauya padhuze iwo nemakore mangani baba mukomana kana varipo 17 baba wacho ngavauya kakora ari panzi aripo here baba uya nawe here uya nawe avapo anakuya avasi panzi asi munogara vakasiyana vanhu vauya tizi muri yani wangu inini manevzindo yangu yezve ndikomite
Alright. Ya mimi mchazotibatsira patiri kuda imbotsanangura. Nyaya ndiye kuti unga kuri kuma pastise. Manje ni ndiye mukadzi wangu. Ndinokwanira kutuma mukadzi wangu nemunina wangu. Ndatindire kwandikatuma mukadzi wangu ini nemunina wangu kuma pastise. Ndamtuma kudaro. Ari mngodi kudzoka asari wani 100 meters kutasvika pamusha. Ndopakabva asangana na Michael Ruben. Asangana na Michael Ruben akata. Michael Ruben akatanga kuvhara mukadzi wangu roti. Atanga kumvhara roti. Akabva tanga kubata mukadzi wangu mazambu nemagara. Anditi mukadzi wangu nini akabva ashedzera achimhanya chuya kuti. Anditi uyu murume uyu pasina nguva akabva atera kumba. Anditi akatera tanga kuchidza zita rangu achiti blessed nana kudayira. Ari pamba pangu ini. Ari pamba pangu kudaro. Akabva tanga kunditukirira. Kitutsi akatanga kutuka. Blessed msuru wako. Mboro yako machende yako. Achindituka inani. Ndopandanga kuda mumba ine nani. Ndakati Mikio. Wanwa doro ngeko tuka inine. Ndifunga ndikamutora inini. Ndamendisa kuba kwake. Ndamsiya. Ndamandadzoka pamwe. Akadzoka futi kechi2. Akatanga kutukirira futi. Ndamubisa futi ndamsiya ku road. Adzoka kechi3. Akapa mabhaketi emvura yanga ari pachivanze. Anditi ari pachivanze kudaro Akakachika wasvipa. Pane kangaruka namaboko wasvipa. Chii? Takaona. Yamtore muise panze. Takaona. ndapa Munamato ndamutora akadzoka kechi3 pane mabhaketi emvura anga ari paruvanze. Akabva tanga kurasira mvura iye pasi. Mai vangu ini pavakabuda mumba. Vabuda mumba vachiti ko ukurasire mvura. Uyo akanga atakura mabhaketi achina nechi kumba kwake. Anditi ndipo akatanga kumbata uyo akabva tanga kurwisana. Amai vangu ini nani. Ndipo ndakabuda mumba ini shumbati ko ukudarire kudaro. Anditi ndipo akabva siya mai vangu vatanga kurwisa ini nani. Ndofunga ini ndakatiza ini ndakapinda mumba. Anditi akanditera mumba ini vandorara bedroom mangu ini. Akatanga kundirwisa. Ndipo ndikazotora shambu. Ndipo ndikamurowa. Tizonga usiku andinakonda murowa pai. Ana kumira kundirwisa. Ndifunga ndikazobva pamba. Ndikawanda. Ndalwanda iye akabva pinda. Ya mira. Akarambari mumba meyo. Mira wakadaro. Inini ndine nyaya yandanzwisisa yawataura iwewe. Wati wewe ndine kukanganisira kwandakaita murumo. Ndikubva ndamukumbira ruregerero. Wakanga wakanganisa iwewe. Irini uyu tinoita mutengo kutangwe chisawira bosi tiri padhuze nepadhuze tongoita isawira iya achindishedza nezita ini ndichitongomushedza uri chingota mumwe wangu chingota chisawira ndoshanda kangosvika ndinacho panguva inini zvatongoitirana mazuva ese zvisiri zvekuti takati papa ine kuti ndandakatsamwa kana kuti naye kana kuti papa ndandakadi asi mushure macho ndakuzotsvaga nyaya inini mushure macho akamboya akavhurira adzimai vangu ndisipo ini ndaenda kumukaradzi achibva vakandira mira izvo zvakanaka taura achibva akavhurira vakadzi vangu vakazopedzisira vatiza vakandirira kwamai vavo mangwana acho achibva pane papapera chete achibva azvaudza ndini ndakauya kumba kwenyu ndichikakuvhundutsira imi mukaenda uko vakati kwewo ndarire kudaro akazombouya futi rimwe zuva akauya kotihwandira kumba nepahwindo saka taimi yaakandihwandira nepahwindo pindurai pataura uyu uyezve mubvunzo wangu hamuna kundinzwa zvakanaka. Ndati uyu murume makamutadzirei chakasaka mumukumbire ruregerero nokuti mimi mega ndanzwa mati ndakazviona kuti mumwe wangu atsamwa nekuda kwekuti ndakanga ndamutadzira ndokubva ndamukumbira ruregerero. Inini handina kuziva kuti haana kugamuchira ruregerero rwangu. Ndakazongonzwa ndarohwa ndawira pasi. Makanga maitei matadzirana ndamuita ndeyekuti ndakasvika ndichimuwanzira semawanziriro atinongoitirana mazuva ese ndo mutadziro wandakaita wandakaitana naye handina chimwe chinhu chanandatadzirana naye asi ndakangosvika samazuva ese chingowanzirana pachisawira zvisiri zvokupana chituti. Regai tikubatsirei ipapo chisawira ndotaida kudzokera kuna babavo upinde ndisingazive judgment yamakapiwa mumapurisa maenda kumapurisa sezvo yanga yapolisi case vakati kudii kumapurisa vakanditiwo bosi ndichivatsanangurira sematsanangurira andaita achiti ndandabhadharwa so vakatiwo mari yawapiwa iwe ucharamba uchienda kuchipatara
Saka hapana kuti ukabhadharwa mari wewe nekuti mari yacho ichaenda kuchipatara ende ndozvakazoitika. Saka ndika kupfuka ngoti ataura akaungo wafunga andi andadzokera ndini ndazo. Polisi vakanga vakabata wewe unyoro munhu muzakaita. Uongo ndo nyaya yakaitika. Akaenda kuseva. Uongo ari uyu. Akaenda kuseva. Uya anakwenda. Abadaliswa peni. Aiwa havana nokuda kuti vanga vati wiriranai mimi kana mawirirana. Mawirirana sezvo iwe ndiwo ukakuwadzwa. Saka iwewe zvamawirirana. Chimbobira makadaro. Imimi mati muri committee muri mu next door bana. Ndimi next door bana. Imbotipai mazira munoita pamusoro penyaya. Ingangoita sokuti pamusoro penyaya. Ingangoita sokuti ngorore inonotireke. Damburai ndingave munhu wekutangisisa kuwedzwa nyaya yavo. Ini ndoenda basa. Namutika kubva kubasa vanonge maseve. Saka toziva kuti pangu wanzosvikira vanhu vangu vatorara but zvero ndatoshandisa njima wakasvinwa. Vachitobva kumba kweavo kweuyo ngomana. Pamba pangu pacho adzimai veuyo vaitove pamba pangu. Simuka imi. Adzimai vake uyo mai Ruben vaitove pamba pangu ini. Ndasvika pamba nemota. Ndasvika pamba nemota inini vanhu vandakatako ino vashanda pamainiri paneke. Vakatosvika vachitotaura naadzimai vake uyo vatori mumba mangu ini mukisheni. Ini ndakatofunga kuti mukadzi wangu vari kutaura naye. Asi afuta ndavaperekedza vanhu vaenda todzoka ndikazoona kuti ndaadzimai vake uyo varimo. Iri nyaya yekuti vaitoga mumba kwavo vanzwa uyo achivaita noizi. Kugara kuedza vanototi uyo avaita noizi vanotadza kuuyenzengekezera. Vanotiza vanhu. Saka ndokutiza kwaita kuti vapotere kuya kumba pangu. Ndasvika kudaro ini funga ndikazogaraudza vakadzi vangu vazhe vakutaura. Vanga vabvokekwe vachiti uyo akuwadza uyo akuwadza uyo. Ndindakaita munhu wokutanda kudaira kuti iko unoona kuti chii chakuitika. Ndikasvika uyo atobata uyo achimetsa kumba kwake. Ndikangoteera kunosvika mumba wake ndasvika uyo atoiswa mumba. Ndangokonana chandikazobvunza kwamwado. Vanhu vanzoti andazomurova angaibata adzimai vangu kwadi it's okay. Anhu vatoziva kuti yakwazi. Kusenda kamuka tinotora ngoro yangu kumunda yange ine nyembo. Ndikatosvika ndanzwa uyo achidedzera kumba kwacho kwauyo sensei. Tasa manje mchandiona mchadi kubva wayombo kwangu. Bhaiki kutaura ratori kumba kwangu rapushona adzimai vachishamba kwangu. Ndo pandazouya inini. Ndanosvika ndofuna ndarotuma mwana wangu mune chienda kubva baba Jose ukanoro. Ndinomuudza randimirire kumba ikoko. Ndine email kuti kumazena mwana chipopota sensanda zva situation izvi. Ndichifika pamba manje ini ndofuna kuti ndachitoda inini angatowirawo inini pambacho. Ndichifika pamba inini ndikabva ndotomona zori kuti ndichamubvunza zvezvi angakatorara padombo. Ndokati nansi akatonda handisi kutoziva kuti chichikaitika kuti Zebha azondiona wako. Tazondiona sikuti chichikaitika. Unoziva here chikaitika kuti ndofunga nguva iyo ndikaona mukadzi uya achikrosa parodi ndatomuudza kuti murume wangu bhata ava nomashura bvatongoya pepe uyu bhata togwisa bhata tano hamuchagwisana panapa nasi makatadza kuti ane zuro mata kuti tapanapa. Ndofunga uyu akazongorondedzera simurondedzero wake ndo akazongondiitira. Chandikagona kuita inini ndechokupa $5 kune chimbombo yaende kuchipatara. Ndochandikakwanisa panguva iyoyo chete inini. Vandatenda kubasa vangu kuti kana usingakwanise kuenda iwe chiwa nebhaiki rako shoma ndirero unosiya rori apo ouya ndobva ndakuperekeza kutanga wamborapiwa zvanhu asi tozonga ndezvidumberi kwacho. Ndofunga handazoziva kuti mirai makadaro. Pano pandandiri kuona ini ndepekuti uyu murume uyu manzwa akakubuditsira kaita kuti uyu akambouya achinganotihwandira kumba kwedu ane kakuita kaakaita kairatidza kuda kukonza vakadzi vangu. Muri kuona here kuti mashoko iwayo ari kupindira panyaya yemasvikiro yakaita murume uyu pamba peuyu. Uyu achinangana nemukadzi weuyu. Ende izvozvo zvacho ndo zvasaka kuti iwewe nyaya yako uzoirerutsa kuti uyu asasungwe iye akukwaza. Kachiitiko ikako iwewe mumuono wako wakadhakwa wanga uchikaziva kuti une zvokaita kumukadzi weuyu. Uri kuti kudini shoko iro? Ipapo ndiri kuparamba mbashamba Rega tichavapa mukana tikaramba tichavapa vega vega itaura iti ndiri kuparamba nekuda kwokuti ipapo nezvandandiri ndandisingakwanise kuti ndaibata iye mukadzi musvinu chaiye angabvume kubatwa nemunhu akakorewa akadhakwa uguma kubatwa mazamu uguma kubatwa magaro akangomira kuti ndibatei kana kuti kumhanyisa kwacho ndaimhanyisa ndichite ende zvazvisingaitikire ndisiri pasango asi papari pamba pemurume uye yabva kotaura ndo pamba pandakatanga ndiye munhu wandakatanga kuda kutarisa because ndiyangari padhuze nepamba panandasiya bhaiki
ndiye munhu Mira makadaro amai mati kudini. Zvemuriyani Muriyani wevanhu ava. Mimi chandoziva ndechekuti varume vangu ava vakaenda kumagrosa vaenda kumagrosa ndobva vauya vakaita kakudhakwa asi vasina kunyanya kukorera saka zvavakaita vakasiya mudhudhudhu pamajecha vakakundika kudhiraivha sezvo hazvino zvakuwaita saka munhu wavo akafunga kuti anokwanisa kuenda kutorera mudhudhudhu wari mukomana sezvo anotamba vese kutaura chikaaamberi pamwari kana amai vacho kana yanichaya vanozviziva kuti vanhu ava vanongowirirana takamugarisana so saka uyu Blessed paakaona kuti baba Jose vakakuwara haana kukwanisa kuda kuvagamuchira semazuva ese anga akatongozvibhibhirawo zvake saka ava ndobva vasvika baba Jose vachiti ndikukumbira akaona kuti vakakuwara vakakorewa kwekukwara saka ati akakuwara ndoshonga chaiya madudzi saka baba Jose ndobva vati inini chichemo changu chandaita ndikukumbirawo moto wofo imi mamuripo here inini ndakatiri kumba kwangu saka ndobva baba Jose ndobva vati ndikukumbira kuti uende unotorerawo mudhudhudhu wangu kumajecha muzebhe ndobva aramba svikati baba Jose ibva ipana zvinoti ndiende kuno kutorera tsvaga imwe munhu ava ndobva varamba chete vachiita nharo kuti mheno kana ndakukanganisira zebhe sori zvako inini ndinodambo chete uita sei tapanzwa amai ngokuvatwa mazamu acho akabva kwambiri amai zvakwana tazvinzwa anonzi bright secretary varume vapanze nebhegi ranaro iwo mukomana wabvunzwa kachakoma kuti mukadzi wako akabatiwa mumwoyo aripo here wati asi kumbari sei wamusiyari ndiye akabatiwa akakonzeresa kuuya azotukazi nyaya tikadiye kuti mari transport ndoimwe yaita ya but inini semaonera kuita vanhu ava vagara kuwirirana kuripo semutauro uri kuita hama yavo asi murume uyu nyaya yaikumbira ruregerero yaisava nyaya yekuti taitukana chisawira ipapo toda kupataurana chokwadi iwewe dai uri mumwe munhu iwewe kubuda pachena kwakanaka hozi uyu murume uyu kutukana pachisawira ndakakutarisa irozvi kana kuti takakuti isimukai mutarise vanhu nyaya yekutukanidzana chisawira tinoiziva ende vanhu vagara vachiwirirana kuti vasvitsane pastage yamakasvika iyi nenyaya yekuti matukanidzana chete aivendi kuparamba imbosimukai muone vanhu ava kutarisei ava uyu zera rake uyu zvaari nezvauri iwewe kuti tizosvika pakuti uyu murume abata muteke wekuridza munhu nekuti atukwa chisawira garai pasi right nyaya yekuti maseka pachisawira magara muri mafriends munowirirana uyu wozotora mutepa achikurovera nyaya yekuti wandisona chisawira uyu achijekesa kuti iwe wakanga wakubata mukadzi wangu ndozvakasaka kuti ndizorova asi handina kuziva kuti pamarovero andakaita senguva yanga wanga uri usiku handina kuziva kuti ndakukuvadza iwe uri kuti kudii ipapacho ende adzimai vako vari kupupura kuti iwewe nokuti uri kuona iwewe une kamwe kautsotsi kauri kuita kekuti uri kuti handina chandainyatsoziva nekuda kwokuti ndakadhakwa adzimai vako vari kupupura kuti baba vanga vasina kudhakwa vanga vachitoziva zvavaita iye munhu asina kutonyatsodhakwa waizongoenda kukumbira yeopu kune uyu iwe wambobva kwese uko nemudhudhudhu mudhudhudhu hauna kuita dambudziko apa chete ukatobvira mheno kwawabvira wakadhakwa wazosvika padhuze pemusha uyu ndopo wochisiya wakunotsvaga heopu kune uyu wobva akuridza nemutepa ipapo iwe dawa pabuda zvakanaka pamusoro pane musha wekutanga satasvika pane uyu kwafira mudhudhudhu panga musha wataitanga kusvika wanga wari wemurume aimbotanga kutaura ndiye wandakatanga wanzwa here panzi neadzimai kwanga usina kudhakwa zvekusaziva waitoziva uongo ndosaka ndiri kuti iye pandakasvika ini ndichizomuti pandakazomukumbira regerero muchiro menge tawanzirana ini ndakapindwa nemweya wekuti semunhu achangobva mukumurowa shoko rimwe chete raunofunga kuti akatsamwa naro raukamwanzira
shoko randinoti randakamuwanzira inini panguva yacho ndiyo kuti tongosekana tese chingotukanidzana iwe kutseke chakati chakuti chingoseka tichidaro asi uye angangobva mukunoroora ine andazoti haasi kuda izvozvo iye akuzviita semunhu ati kurei asi inini aindiita ndine mudzimai wangu pamusoro handina kukamano vanhu ndindakaita kusevha vana shoko randikasanganidzana naro nyaya yekuendeswa kuchipatara yo mari ikabhadhara yakasainiwa nasabhuku yokuzobhadharana kukwara kozisi yakasainiwa nasabhuku komiti yacho ndiyo yaminota sabhuku achari munhu aiwa kwese zvaita maita zvakanaka kureva kuti pane mari mbiri dzakabviswa aiwa kwese tichakusvika taida kuti titangire panyaya yekuti uyu murume uyu akaroverwa yei aiwa yakaroverwa iri pachena iwe miramira tikutaurire mirayana baba iwewe chokutanga ukuona mwana akagara reji yako hazvisi kunzwanana wanzwa nyangwe henyu dai muri usahwira wamunoti ndousahwira usahwira wacho kuti unomazira uri kunzwa ndaenda zvakare iwewe zviri pachena kuti iwewe waibata mukadzi wouyu ndo zvaakakudini zvaakakurovera unozviziva here kuti vanhu vakawanda vari kupondewa through vakadzi haisi nhau yekuti yatanga nhasi ndo yazoita kuti utushiwe ziso wanzwa wozoenda kwanorapiwa uyu akaona kuti kana kuti muite zvezvibhagira unomukurira nokuda kwekuti zera rake rachikasiya abvatura chinhu chinoita kuti munhu akatorerwa mukadzi kana kwaona uri mukadzi pamwe munhu unoitwa seiwe unobayiwa ukabuda kumupenyu rake ane pandirangida kubata mukomana iye uchitaura pakutanga ndakakuteerera handika watini mukomana uye ndakamukumbira ruregere nechikonzo kuti ndanga ndaona kuti ndamutadzira zvechokwadi handimaonaka haisi chayachisawira iyoyo patotipatoratsa pane chiya pane nyaya wapataura uchibva wadzoka kuratidza kuti pane chi pane nyaya right hongu inini ipapo papasina kuti papa ine nyaya yekuti ndandabata mukadzi wa mudzimai wake mazamu zvaachataura izvi asi kuti inini iyo mashoko atatangotaurirana atatangoti angari yekuti tainge tichingoitirana chisahwira iyoyo pangatingamedza nguva nyaya yedu handitika ipapa ndikuona pari kujeka iwewe pawapirwa 400 ndanzwa mupurisa ari kuti paakaita nyaya iyi pakuratidza kuti pakabuda mari kaviri yekuchipatara neyekuzobhadhara pakabuda mari yandakasaina $500 yawakapirwa iwe ukabhadhara mari iyo unzatoni chinangwa chamukomana uyu hachisi chokurwisana wakuda mari nyangwe paine nyaya zvinoenda nenyaya yacho kuti chawanguwadziwa imwe nyaya right zvotochiita ndii iwe uri kuti mari yese yawakabhadharwa nemukomana uyu i500 chete ndo mari yandakasaina yatakapiwa nemukomana uyu handiti tipirewo sekretary toda kuti ativerengere tsamba kuseri wotidzokera uko kune mudhindo wasabhuku kuti sabhuku ari kuti kudii nekuti sabhuku ari kuratidza kuti ari kuwitinisa apo pane $1,069 yawakabhadharwa chinangwa chomukomana ndechokubhadharwa ziso kukwara kwakaita ziso nochinangwa chake chavira mudage muno asi chisakiso ndicho chichi chomukadzi hande verengai zvenyu sekretary endai kumaminutes uko kutsamba uko nyaya yabreset kakura namiliyoni rubeni tavhurirwa munamacho naamai kazhira tisati tatanga nyaya chekutanga tinoda mari yedare paine takumbira kuti mikeni atiratidze ziso raakakwara mikeni avhura ziso echikwadi akakwara shenati mutepaire anoti kana munhu wadhakwa usaende kunochuka kudzimba dzevanhu sezvawaiita vese tikakura auya ne$400 sekuwirirana kwavakaita namikeni vese takuisa mari inoita 400 achiipa shenati mutepaire shenati averenga mari abva atambidza Emmanuel Diamond ndiye asvitsa mari kuna mikeni
Mikieni atambira mari yake $400. Pilate abvunza Mikieni kuti wapirwa here mari? Mikieni atenda kuti hongu ndapirwa mari yangu. Blessed ari kuti ndiri kupa Mikieni mari yechipatara inoita $80. Atomupa mari yacho. Then Mikieni ari kuti ndiri kuda mari yakapirwa Clever Kamwaza inoita $150. Achiti ndeye kuvhara docket nekuti ini handina kuvhura docket. Mikieni ari kuti ndiri kuda kuti tiende kwa Clever Kamwaza andipe mari yaakapiwa, uye ndiri kuda kuziva kuti Clever Kamwaza akatumwa nani mari yaakapiwa. Mikieni apiwa $20 yekutenga mapiritsi. Mari yese yaapiwa yasvika pa $500. Nyaya yapera. Vanga varipo ndivo vanotevera. Tese takasaina Cephas Madziva, Pilate Muchemwa, Emmanuel Diamond, Shenard Mutepaire, Roland Tito, Zaina Chanakira, Miken Ruben, Blessed Kapora, Shira Chikosha. Vavati 500 plus 85 plus 20 plus 2 plus. Pazasi ndio vavazonyora kuti $1,069 vakaswa chimutindo chasawa. Muri kutenderana nazvo here zviri patsamba? Handisi kutenderana nazvo, ndikutenderana $500 yatakasainirana iyi. Pane zvandaona pasasekretari. Pane zvandaona panapa sasekretari. Pandabva kwese kwazosvika kutaura kuti nyaya yapera ichitaura $500. Ndaona kuti pasi pemudhindo nepanyorwa mazita vakazotora bhiro dzinova dziye dzikuwanika kumaChina dzinoita kunge dzipisa black iyo iri yeblue, asi iyi yanga iri kumusoro yanga iri faint. Iyi yazoenda kunonyora kuti 5 chichi yaita kunge yati deep. Ndozvandaona. Yeah, imbopindura tinzwe papo. Unzai na ngaroi taura tinzwe pamusoro. Right, tiri papo nyaya yakaita ndiye kuti vamwe vacho vakati vandikatoverenga mari varipo varimo. Aiwa, mvunzo wetu kunyangwe sabhuku wacho aripo. Sabhuku aripo. Maminesa aya ari kutaura yari kutaura mari yesabhuku apa 500 handirika kuno kuku hatina kuzowana statement kana kuti breakdown yomari kuti yazosvika sei pa 1 chapter. Iyi 500 iyi yabreakwa iyi iyi yazoiswa apa iyi yafamba sei kupasi sabhuku vari kupi sabhuku? Zvimwe zvacho imwe nguva vanonyora vanogona kunge vapesanisa kana kuti vanga varipo panyaya mumwe chete wevanhu vakasainira. Ndofunga nawe iyo akati nawe iyo ukaiteseno kukumbira uyu ndokuti inini ndoda kuti andipe 400 akandipa 400 zvapera saka ndobva yazvinya 400 ndobva apiwa ndobva abvunziwa kuti kanjani zvikandita hapasisina imwe ndeichamuka uyu akati aiwa bhadhara chi 400 iya yandikataurirana naye aiwa zvaita sei zvapera ndofunga ndomaziro ndomapirira makatoipedza kuri kuti kudiwe. Asi imimi pane pandoda kudzoka, imimi mambotaura pane pandoda kuti tidzoke panyaya iyi yokunzi mari idzi dzainzi plus ichisvika pa $1,069. Imimi makaibata here nyaya iyi nekuti panapa shuwa ndasinongenda pacherechedza pazasi panapa chaifanirwa kupedzisira masignature aya nemudhindo izvi zvazoiswa pasi makawirirana izvi munozviziva here zvanyorwa pekupedzisa mari idzi? iya muizive Nofunga nyaya katika shop milioni. Muriani mimi. Nini ndirama ya blessed. Akati nini ndikuda kubhadhara. Ukamungandi bhadhara. Mondira pesa.
iyo imwe mari yese ndio yaitaura kuchipatara ndanzi mari yakati kuchipatara ndanzi mari yakati isu tichienda kwasabhuku tichiita sei tichibhadhara mari iyi tichibhadhara mari ye vachidzinyora pasi ndosaka maplasi yamuri kuonayo ndobva yazoitwa sei ndobva vazoiverenga yese pamwe chete ndopa yakabuda 1.6 mataura zvinobatika. Amai vari kuti iyi mari iyi haina kunyorwa uku nechikonzero chokuti yanga isiri mari yekubhadhara murume yanga iri yekumurapisa maplus imbomira yamboti vari kuti iyi yanyorwa kustatement imari yekubhadhara ziso maplus imari dzatainopanana pamberi pasabhuku uya mushure mekunge aenda kuchipatara. Sabhuku ndizvozvo here? Sabhuku aramba sabhuku wacho nhamba dzakadziwanike tipei nhamba dzasabhuku nokuti isu toda kungoita zvinhu zviri pachena kwete kuti tiite sekuti tine watiri kuwandira. Iwewo uri kuti here $85 $120 $240 $150 uri kuti here iwewe mari izhi hauizive muchienda kunopirwa kana kuti uchinorapa pamusoreda ini mari yandakapiwa $500 iri ikanyorwa iyo ndo pane $100 yekuchipatara $400 yekubhadharwa kwangu inini $100 ndo yakaitwa kuchipatara panenge $80 ndo mari yanga ndapiwa ndiende kuchipatara $20 yamapiritsi kureva kuti yaibuda bijana rekati maikango iyo ndikango yakamwe chete ava vari kuti haina kuya kamwe chete iyi taibvisa bijana ndo patoda kubvunza sabhuku pei nhamba dzasabhuku itaioni tibate sabhuku ipapo tingatotenderera ndo pane nyaya yese. Sabhuku akangotenda chetoti makatombopirwa $100 isiri pa 500 yawakabuditsirwa ka1 zvinotaura kuti ndo maplus ayaya. Sabhuku akaramba kuti iwewe hamuna imwe mari mahafu aya kureva kuti uyu akashandisa kubva mu500 iye achienda kunorapa. Iyo mari yanzi 214 iyo anditi yakatobva nemuoma anonzi amutepaire simukai ichokwadi here kuti 214 yakabudawo paine yega muchipa murumo akandiwana rini ndisipo ndaenda kugateni ndobva awana madzimai saka ndobva ataura nani nomadzimai ndatumiwa mari nomukomana uyu paseyani uyu madzimai eyo akangoita se kutora mari yenu vari madzimai venyu saka imimi manje musarambe imimi mwana wenyu akasvika achikusvitsira ishoko ranga rauya pamusha achiti ndazogamushira ndokubva ndazodai tiri kuti nyaya iyoyo hamuizive remi saka right asi mazviona manje nyaya mamuchiramba ii waona here kuti ava vari kupupura kuti mari haina kuuya mumaoko mangu inini yakauya mumaoko memadzimai yakauya kwauri 214 tipei nhamba dzasabhuku inini anditoona nyaya ikunyanyodiwa nomukomana wokuwara zisoro asi kugutsikana nemari yaakapiwa right ipapo manje mataura zvakanaka haana kudaro uyu ati vakandirapisa chete mari yekundibhadhara claim yakaruda kubhadharwa kufa kwaita ziso uyu ndopaari kuti yekubhadhara ndo 400 here kana kuti 500 yakabuda ka1 year ndo yatakawirirana kubhadhara aya maplus aya ndaitobuditsa ndichimurapisa. Toda kuti vanhu tibate nyaya ande tipe nhamba nyaya nyaya yekuti permanent injury pane nyaya yedhoketera ravarwa nyaya yanga yaifana kunge yakatenda fedwa yakasungwa ndizvozvo saka dai taona kuti pachivanhu pane zvinoitika kuti munhu akagura munhu ziso akarova munhu ziso rakafa akagura munhu zino pane zvinoitika decide nyaya yekurapisa ndopane nyaya yakureva kuti claim yake haana kuclaima zvakanaka dai akataura kuti mari yaakandipa ishoma
kuda kuti awedzera aiwa ana kutaura imi tisaisirei munhu mazwi mukanwa murume ataura kuti mari yandakapirwa inini yakashanda kuchipatara sabhuku andei 263 vachitaura kuti ndauya ndikiyo ndaudzoti amhanga saka ndinoda kuzwa kuti mamhangiro yaita kwamuri inini ati kudii ndikati nini amai nikiyoni auya panapa mhanga nyaya yake ari kutaura kuti ziso nemari yakapuwa sepoindi yakana kutange kuti pandakataura $400 ndairwara timbomira itizvo vanonzi sabhukani sabhuku mutepaire tine vana venyu mudare kudare kwa chief dotito unonzani blessed ya nyaya ya blessed munozivawo here mabuditsirwo aiitwa mari yekurapiswa kwaiita mukomana uyu vari kuti vaiuya kunobhadhara pamberi penyu achirapwa Alright, panapa pari kuratidza kuti akambopirwa 500 akambopirwa $85 akapirwa 120 akapirwa 214 akapirwa 150 izvozvo mari yake yese iri kuratidza kuti yekurapwa nemari yaari kuti aimubhadhara iri kuratidza kuti yakasvika pa $1,069 ichokwadi here $1,069 ndizvozvo zvakanaka isabhuku maita basa saka munoona kana tichitaura nyaya yedu ngatingoendai pastraight tisingade kudzvinyirirana iwewe claim yako waitofanirwa kunge uchijeka kuti mari yawakandibhadhara ye$400 nemakuvarira andakaita paendakakuchaja imwe nguva ndisina kutoziva kuti ziso rafa zvachose asi ndaikumbira kuti dai wandiwedzera mari iyo yaita shoma nekuti ziso rangu rafa but claim yako iri kuti ngawe andibhadhara haana kundibhadhara imi makawirirana ipapo ndopanda andichiramba inini saka akatobhadhara chimwe chikano pamusoro ichangamira makorokota abata nawo ikwenguva refu chida kuona kuti yakamira sei taakuisiya kwamuri regai nditi nyaya yatitorera nguva refu asi regai ndingoti zvichida sevagarisani ndanzwa kuti vatogara padhuze nepadhuze ukama huripo chigarisano ichocho kuda kuti varapa vachigarisana zvakanaka kuti vazopesana nekuda kweziso iroro but ngavagare zvakanaka zvavagara vachiita regai ndingodzoka kwauri zvakareruka zvaurifungidzira kuti handina kunyatsokugutsikana nemabhadhariro andakaita ndangachifungidzira kuti sekumagarisana takaita dai agona kungondidai ndobva ndaziva kuti zvanhasi tiri kudarira mambo zvapera nyaya ichamuka zvakare wangawo nepfungwa dzipi dzavanoda kuti murume uyu awedzere pamusoro yeshangamiri inini mafungiro angu bhosi ndichitarisa kuti so iko zvino hapana chandichakwanisa kuita zvinova zvakanyorwa kumapepa apaya kuti inini chandakuita chaizvo kuona kwacho ndiko kwekuti irori racho rinenge ritori nedambudziko futi rarinaro aiwa zachida kutsvaga izvozvo ndati ndiwatokwira ndari kuti ndawenda mamambo chii chauri kuda kuti iwewe nyaya iti pandaziva kuti yapera zvayapinda mudare ramambo umwe uripo haurikutarisira iwewe ndehwei inini papfungwa dzangu inini ndanga chifungidziro kuti anondipawo mari inokwana ita $5,000 kuti ndichiraramisa munhu chayani naye regaita ati tiri patsika dzedu nemagariro tichida kuti musazopesana zveupenyu ndinodaira kuti murume yakata chinhu chakanaka chikutomboedza kupupurika asi bhadhara mari yokuti zvimwe zvichi aitoda kurapisa zvisiro ridzoke paro chaiva zvakaramba saka ndaifunga kuti pachigarisano ndingade $5,000 yava kutaura saka ndiri kuti patsika nemagariro echivanhu ndoti kana munhu akabviswa zino pane zvinobhadhara akatushurwa ziso rakanzi raparara tichaona zvakare pane zvinobhadhara
saka takasenza chidaro ndaifunga kuti nyaya yedu inogona kufamba zvakanaka. Saka ndiri kuti regai ndingoti iwewe ndakutenda zvikuru nezvamakaita nemhuri neveukama naamai muchibatsiridzana vozwa itoziva kuti zveshuwa ndini ndakasakisa kuti murume ndimukuvadzi zvisinei kuti akabata mazama adzimai vangu zvisinei kuti akabata magara adzimai vangu asi ndakuda kuti nganditese ndimurapise ndotenda nezvamakaita izvozvo asi ndakuti nyaya ichipera handida kuti bhadhara nhasi bhadhara mangwana toda kuti uzombotsvaga mombe imwe chete munhu angabviswa ziso raparara ranzi hatichaona zvakare panobviswa mombe imwe chete zvirikuzwika nyaya yobva yapera zvirikuzwika izombotsvaga ungade kutomboziva chete kuti ungade kunguva yakareba zvakadii kuti mambo ndachikumbira kuti ndipewo mwaka nenguva wakadii ndinozotsvaga mombe iyoyo yekuti ndakaparadza ziso remabiyano chete ndozvandoda kunzwa. Ndatenda hauna kupedzera dare nguva zvakanaka izvozvo nokuti wakatombobvisa chimwe chikamu chemari zvakaramba saka ndogona kuzvitenda zvinhu izvozvo mwaka watofamba izvozvo. Murume oyo ari kuti ndazvitenda ndazvibvuma asi ndakukumbirana kunze kwachena sandaifunga mombe iyoyo kana waibhadhirwa kunze kwachena asi chizouya ndinoda kuti isusu tichazonyora kuti kana kunze kwachena unofanira kupiwa mombe asi mari yedare ndoda kuti udzorewe mari yedare kana kwakwira mudare ndinoenda after 2 weeks wodzorera murume mari yedare akapirisa asi kana kunze kwachena mombe iyoyo inozoida zvinonzwika kana kwachena tingangoti totisi April ngatiri kuti April kupera kaApril mombe iyoyo yeziso rekufa kweziso ngaiuye pano inoda kuiona pano mudarira mambodo zvinonzwika asi 2 weeks amari dare kobva wadzorera zvinonzwika iyatopera handinana mubvunzo wandida kuzokwauri iwewe muri makagarisana pamwe chete ende munogarisana zvakanaka zvikunzwika munun'una wako zvikunzwika zvatopera asi garisana zvakanaka kura kubata bata kwashure wakazwana Yes,